hangu mwanangu waswera seiwo aiwanda handina kuzoitwa procedure, handina, ndo zvandanchudza dedi, handina. Wezi mwanangu, munhu woti kwanzi endai mutheatre, ndati theatre ziso iri rakazvimba, woti theatre mwanangu hana yangu yarova kuti ba, zvikanzi endai mutheatre toda kungobaya mainjection, it's just an injection yekureleasa pressure. Ndavhunduka kai koiye musikana wacho ndikati nai mwanangu basa iri wairiita makore mangani, angachibvunde kudai achingidai ndikazvinoiwo kana uchibata injection iroro uchibvunda kuinini murwere. Aiwa ndaramba tori mwanangu huya iwowo unofunga kuti zvinoita here mwanangu, angachibvunda kudai achingobvunda. Ndikati iwe zvauri nesi koini murwere, kana iwo uchibvunda koini murwere achingodai isi mabvisa imbe panze. Okay good, ruoko rwake richingodai richingocheka kudai. Ndisiriwo kapi yeti mwanangu yemusoro wakutema. Isa 3.5 sugar not 4. Isa 3.5. Achingudai achingobvunda, ndakuvhunduka achingobvunda kudai. Wedzera news achingudai kubvunda kudai. Ndikati zvino nei mwanangu zvino kana iwe uchibvunda nhasi ndaitirwa mashuraini nhasi. Achingudai he slim Mrs. Vanda isiri wako isicoca. I said no, hey